Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kune umwe mwanasikana ndakambotaura naye before paFacebook. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Ndichazoya neconfession yacho. Regedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, ndiri mukomana ane makore 24 ekuberekwa. Ndauyawo pano ndichitsvakawo mazano paplatform yenyu nekuti pane zvandakakumbirwa naamai vemusikana wangu. Saka inini nemusikana wangu uyu mukoma takasangana, this was last year, apo pandakambomhanya ndikaenda kumusha. Pane mapepa angu andainge ndichigadzirisa nekuti ndichiri kuzamawo kuti ndinge ndichitotanga kutoti one kugadzirisawo life yangu. Mukoma ndakati ndiriko kumusha kuya ndo pandakabva ndazosangana nemusikana, ndokubva ndazomukumbira mafone numbers ake. Iye akabva anditi foni ainge asina, but akabva azondipa phone number dzaamai vake. Then iye akabva ati amai vake munhu ari very free, since iye ainge anakidzwa neni, akati I want to tell my mom about you. Ndikabva ndati iri bo baby, ndokubva tazopesana paya. Later on mukomanashi ndo pandakabva ndazoreceive a phone call yainge ichibva kuna mai vacho. Vakabva vati vainge vachida kundiona personally. Then ndokubva ndazoenda kuya mukoma. Ndakati ndasvika kuya then amai vacho, amai vegirlfriend yangu vakabva vanditi, handiti unoziva kuti mwana wangu achiri mudiki. Ndikabva ndati hongu mama, ndinozviziva kuti achiri mudiki. Ivo vakabva vati saka uri kudireiko kutambisa mwana wangu? Ndikabva ndati but tingori ne less than a day tabva mukusangana. Vakabva vatora bhuku ndokubva vati tinge tichinyorerana pasi kuti inini kana ndikatambisa mwana wavo zvinoreva kuti ivo vanobva vazoenda vobva vanondiripotera, because mwana wacho ivo vakati underage. Last year pandakasangana naye ainge ari muform 3, now ava muform 4. Saka takatoita zvekutonyorerana pasi. Ivo vakati mwana wavo ndinofanira kuti ndinge ndichizomuroora, kana ndikatadza kumuroora zvinoreva kuti ivo vanenge vava neright yekuti vange vachienda kunondisungisa kumapurisa. Inini hangu handina tarisiro yekuti ndinoda kumushandisa, because iye kana ndakamutarisa ndinotoona kutoti uyu munhu wekuti wandinotoda nemoyo wangu wose, ende ndine tarisiro yekuti inini naye tichakwanisa kuzopinda mumarriage tiri tose. But pandiri kudawo advice ndepekuti chekutanga, zvinoitawo here kuti kana wava nemusikana wako wawava naye, then ivo amai vacho vobva vanyora zvavakanyora pasi, then iwewe wobva wanzi chisaina. Kana ukaramba kusaina, it means kuti uri kuda kutambisa mwana wangu. Iniwo kuda kuprova rudo rwangu kumwana wavo, ndakabva ndasaina pasi, nayewo akabva asaina pasi kuti hafi akazoita mukomana kunze kwangu chete. Ndo chitenderano chacho chatakaitirana pamberi paamai vacho. Inini ndakabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndichingowana mari, chinhu chekutanga chandakaita ndechekuti ndakabva ndamutengera foni, ndokubva ndanobatisa foni yaya pabhazi. But ivo amai vemusikana wangu vakarakidza kuti havana kufara nazvo. Ndikabva ndazobvunza musikana wangu kuti kochi why mama vasiri kufara? Then iye akabva ati mama vari kuti ko iye murume wako anogosarudza kuti ange achikutengera foni apa muno mumba musina chikafu. Chakaita kuti ndinge ndichizokasika kumutengera foni inhau yekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kutofungidzira kuti ndiri kutaura nemusikana wangu, but foni inenge iri mumaoko aamai vake. Saka izvi zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichiti it is far much better kuti ndinge ndichitsvakira musikana wangu foni, because sometimes ndinenge ndatumidzirawo mamessages ekuti love you baby, then ivo vobva varesponda vobva vati ari panze, kana kuti aenda kwakati ndamutuma kumashops. Saka zvinhu zvekuti ndakangoona kuti hazviiti kuti ivo varambe vachiverenga mamessages edu atinenge tichitumirana erudo. Ndokubva ndazomutengera foni iyoyo mukomanashi
ivo mama vakabva vati foni iyi havangamutendedzi kuti ange achiishandisa kuzosvika inini ndakwanisa kuvatumidzira mari yechikafu. Ndakabva ndazobvunza musikana wangu kuti saka mari yacho yechikafu vari kuda mari, then ivo mama ndobva vakabva vazotora foni ndokubva vazotaura neni vakanditi inini Mukwasha handidi kukuomesera sezvo ndakachengeta mhuri yako kunoku. Iwe unofanira kuziva kuti mhuri yako sezvo ichiri kuenda kuchikoro, munhu anoti achibuda pano anofanira kuti ange achiwana chekudya, zvekare nekuchikoro ikoko anofanira kuti ange achizotakura mbuva yekuti ange achinonodya kuchikoro ikoko. Saka ivo vakabva vati kana ndikakwanisa kuvatumidzira $80 pamwedzi, mari iyoyo inokwanisa kuvasasteina panhau dzechikafu. Saka kubva ipapo mukomanashi kusvika nanhasi ndiri kutongotumidzira $80 mwedzi woga woga mukoma, ndinototi ndinge ndichitumidzira mari. Izvozvo hazvo painge pasina kana problem because munhu wangu ndinomuda, but dambudziko rimwe riripo nderekuti now iye ndakazoti one day ndichitaura naye taingotaurawo ndikati but in the future kana kuri kunzi iwe ukangopedza kunyora O level yako wobva wazouya kunoku, then kana wauya kunoku tobva tazotsvaka musikana isusu tobva tazofura kashopu kedu kuitira kuti zvinhu zvedu zvizokasika kubatana. And kana tatsvaka musikana webasa is either ndinokwanisa kutora kamuzukuru kangu kana kuti hanzvadzi yangu diki ndiye anobva azotanga kutengesa mushopu. Iyewo neexcitement akabva azoenda akabva anoudza mai vake about this idea iyo yatanga tiri kuronga kuti iye achingopedza kunyora O level obva auya kuno kuSouth Africa, then tobva tatovhura kabusiness kedu katakshop kedu. Amai vacho one day vakabva vazondifonera, vakandifonera nditori kubasa, vakabva vati mwanangu unoona zvinoitika muupenyu ndezvekudai, so mudzimai wako ndiye munhu anokwanisa kutokusimudzira muupenyu. Hama dzako iwewe, hama dzako dzeropa hadzitombofari kuti iwewe unge uchisimukira muupenyu, vanotokudhiridza. Izvezvizvi ndakanzwa zvichinzi muri kuda kutanga takshop, mukoma nemari yacho haisati yatombovapo, but vainge vava kutoti ndakanzwa zvichinzi muri kuda kutanga takshop. Saka inini ndinoona sekunge zvinhu izvi zvinofanira kuti zvinge zvichiranwa nemudzimai wako. Ndikati handisi kunzwisisa mama. Ivo vakabva vati instead yekuti iye ange achizouya ikoko kuJoni, mogara mose kuJoni, zviri nani kuti iye ogara kunoku. Iwewe pose paunenge wawana mukana kana kuti after 1 month wouya zvako uchiona mhuri yako, but mudzimai wako achirana takshop yenyu kunoku kumusha. Ndikati mama isusu tanga tichiti kana mari yacho ikazovapo ivo vanobva vauya kuno kumai junior. Kana mai junior vauya kuno then tobva tatsvaka musikana kana kungotora kahanzvadzi kangu, then ivo mama vakabva vati unokwanisa kutora hanzvadzi yako, but ziva kuti hanzvadzi yako anokwanisa kutokunzwira godo. Manje hama dzemukadzi hadzingakunzwiri godo because dzichitoda kutoti iwewe unge uchibudirira, ende kubudirira kwako ndo kubudirirawo kwedu. Manje hama dzako dzichiti iwewe ukabudirira zvinoreva kuti wava kutochengeta amai vemukadzi wako, saka unokwanisa kuzotonyura. Ndikabva ndati saka ndoita sei nai mama? Then ivo vakabva vati mwanangu zvamunokwanisa kuita ndizvozvo zvandakuudza kuti iwewe unenge uchishanda uriko ikoko, then wotsvaka mari yacho yetakshop, isusu tovhura takshop kunoko. Pose paunenge uchida unenge uchingouya zvako uchiona mhuri yako nekuti ndinenge ndakaichengetedza. Saka ndauyawo pano paplatform penyu mukomanashi kuti munge muchindibatsira, ndibatsireiwo, ndipeiwo mazano nekuti ndega ndatopererwa, handichazivi kuti ndoita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Saka mwanakomana uyo ndakamubvunza ndikati junior, apo pamati my junior, kasi your girlfriend atori nemwana kudhara here? Zvikanzi no, that is the name of our future child, first born yedu yatichazoita anenge achinzi junior. Ndosaka tichingoita nababa junior namai junior. Takakurudzirwa namama kuti tinge tichishanda nefaith. Pari very complicated. Ameno vedare kuti munopaonawo sei. Ngatibatsiranei
naye mukomana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri kunyika yevatorwa. Mukoma, ndinodawo kureurura izvo zvainge zvichiitwa nababa vangu zvekare nezvatakazosara tichiita mushure mekunge baba vashayika. Ivo baba pavainge vachiri vapenyu, baba vangu vaiva nedhayari ravo. So mudhayari umu mainge makanyorwa mazita evanhu vose vemumhuri, ende ivo baba zvavaiita vaiti wose anenge afa mudzinza vaibva vakanzura zita rake nered, ende wose anenge afa mukoma aitokanzuriwa zita rake nepeni yered. Then zvimwe zvekare zvavaiita ndezvekuti baba vangu vaiva nemapictures, ndingangoti mapictures emunhu wose wemudzinza rekwedu, mapictures iwawo baba vainge vainawo. Zvino baba pavakazotanga kurwara ndo pavakabva vazotora mukoma pari zvino vava kuUSA zvavo. Vakati vatora mukoma ndokubva vagara navo pasi, vakabva vazoudza mukoma vakati ivo baba vakazoti vatora mukoma ndokubva vazokonfesa kuna mukoma vakati ivo vainge vaine mushonga wemangoromera. Vakati ivo vakatora mushonga uyu pavainge vachiri kushanda pane rimwe prazi. Saka baba ivo vaiita zvezviya zvekutamba makasa zvekare nekutamba mabhiza. Saka kumakasa kuya hanzi waiti kana ukahwina mari dzako vamwe vanobva vazoramba kuti unge uchisimukapo apo pamunenge muchitamba makasa. Saka baba vakabva vaona kuti zviri nani kuti vange vachitora mushonga iwoyo wemangoromera kuitira kuti vakwanise kuzozvidhifenda. Baba vachikonfesa ivo vanoti pavakaenda ikoko kun'anga yavo vakabva varumiswa nenyuchi. N'anga iyi hanzi yairapa nenyuchi. Vakatanga varumiswa nenyuchi dzacho kusaidi rekuleft pachipfuva chavo apa pakanangana nemwoyo wavo. Ndokubva nyuchi iya ikabva yazofamba ikavananaira kuzosvika ichizonosvika pakati pemusoro wavo apa pekuti kana mwana achiri mudiki nhova yake inenge ichitamba. Ndokubva nyuchi iya yazovati ng'a ikabva yavaruma pamusoro ipapo apo panotamba nhova yababa. Kubva ipapo yaingotamba, but ivo baba vachitaura vainge vachiti nhova iyi ndivo vega vaikwanisa kuzviona kuti nhova yavo iri kutamba. Then nyuchi iya hanzi yakabva yazonanaira ndokubva vazoudzwa kunzi vange vachibatanidza maoko avo vakapfumbata zvibhakera. Then nyuchi iya ndokubva yazovaruma zvekare. Baba vakabva vazonzi mhiko dzavo dzainge dziri dzekuti havaitendedzwa kuti vange vachidya nyama yehuku, zvekare havaitendedzwa kuti vange vachidya zvipuka zvinoraramira mumvura nekuzodya chikafu chinenge chakatonhora kana kudya chikafu chinenge chabikwa ivo vasipo. Baba zvakazoitika ndezvekuti vakazonorovana neumwe murume. Saka ivo vakazoti varovana nemurume uya then murume uya akabva azovashandisira mishonga kuzonosvika baba vachizorwara. Ivo vanoti pavakarwara ndipo pavakabva vazoputsa mhiko dzavo, nekuti pavakanochengetwa nevamwe vatete hapana chavainge vachiziva. Then vatete ndokubva vazofidha baba nenyama yehuku. Apa baba kana kutaura panguva yacho iyoyo pavainge varohwa nezvinhu zvemudhara uyo wavainge varova vaisakwanisa kana kutaura. Baba vanoti ndipo pakabva pazoputsika mhiko dzavo. Baba vachinokonfesa ivo vakati mushure mekunge vaputsa mhiko dzavo gore racho rinotevera ndipo pavakabva vazorota chimwe chimunhu chainge chiri chipfupi icho chikabva chazovaudza kuti ndicho chainge chichivabatsira pose pavanenge vachiita zvekurwa. Saka chimunhu ichi chakati icho chainge chichida kuti baba vange vachichipa ropa, nekuti ivo baba vainge vakanganisa mhiko. Chikabva chati kana ukasandipa ropa ndichakuurayira mudzimai wako, ndokuurayira vana vako zvekare ndozokuuraya iwewe, but uchafa rufu runorwadza. Saka sarudzo ndeyako. Baba vakabva vazobvunza chimunhu chiya kuti sarudzo yacho ndeipi. Then chikabva chati ndinoda kuti utsvake bhuku wonyora mazita ehama dzako dzose dzeropa, then uchazopota uchikanzura hama dzako idzi, unodzikanzura one by one nepeni yered.
saka wose anenge afa mudzinza ivo baba vaiti vaibva vazokanzura nepeni yered, zvichireva kuti ropa rake rinenge ranwiwa nacho chidhoma ichi. Baba vachizonofa vakareurura mukoma vakati ivo vainge vachida kusiyira zvinhu izvi mumaoko amukoma wangu, but mai guru vakaramba vakati hakuna zvakadaro, hatingagamuchiri zvinhu izvozvo. Ndokubva tazodana vanhu vekuchechi uko kwainge kuchipinda mai guru. Pavakauya zvinhu zviya zvakabva zvazotorwa ndokubva zvazopiswa, but mukoma, musi wakafa baba vangu, zvinhu zvezve takazviona zvainge zviri mubedroom. Amai ndivo vakangotidana in secret, vanhu vose vasingatombonotice kuti what was going on. Takaenda kubedroom kwababa one by one, tichinosvika pamubhedha wababa ndokubva tatoona kutoti pamubhedha painge paine chimwe chainge chakaita kunge chimunhu chakaumbwa but chakagadzirwa nepuranga, ndicho chainge chiri chidhoma chababa ichocho. Then takabva tazongochitora chinhu chiya ndokubva tazongochirasa, but taiti tikachirasa chaingoramba chichidzoka. Kudzamara tazofamba mukoma, patakafamba takangonzi chinhu ichi tinge tichienda kunochisiya paguva rababa, zvekare nedhayari riya rainge riine mazita. Zvose izvi mukoma takanozviita huri usiku, ndokubva tanosiya zvinhu zviya paguva rababa. Takati tava kudzokera mumusha ndokubva tatarisa tikaona kuti paguva pababa painge pachibaka moto. Mangwana acho makuseni patakazodzokera tikabva taona kuti painge pakazara madota, dhayari riya zvekare nechimunhu chiya zvainge zvatsva. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nyaya dzacho dzakawandisa, pari zvino ndombogumira ipapapa kuti nditange kukuudzai kuti mudzinza rekwedu vanhu vaifa sei. Ndikatopedza zuva rose, but kwedu kwakambofiwa mukoma Nashi. Hei, kurombera kurova vanhu zvakangoma hazvo vedu we.